Greetings muri Zimbabwe pachivhiti chenyu Zimwe HD apo patinouya nenhoroondo dzakasiyana maringe enyika yeZimbabwe. Naizvozvo pano tine leaked audio yatinayo yatoda kuti mugonzwisisa kuti vana veZimbabwe vajamuka, vana veZimbabwe havachada, vana veZimbabwe vaneta. Ndoda kuti uzvinzwire wega, asi kana uri mutsva pachivhiti pano gara wasubscribe nokuti subscribe mahara tichikupai malatest nekuti tisu tiri kuvheneka, tiri kuvhima malatest acho muri Zimbabwe. Zvinorwadza kuti usiye nyika yako uchienda kune imwe nyika uchinobata unhapwa asi nyika yako uinayo uchitadza kuivaka kuchiya vapambe pfumi vachipedza zvinhu zvenyika yako. So panapa nyaya ndo yandinayo, ndoda kuti mugozvinzwira mega. Thank you. Makadi pano pa platform maZimbabweans mese kwese kwamuri vana vari kuteera chairman Jeff Judah. Ini ndiri mwana weZimbabwe, rukuvhute rwangu ruri muZimbabwe. Zimbabwe inyika yangu yemadzibaba yemadzitateguru, asi ndinonyara chose ndakajoina vamwe vanhu vari kunyarawo sekunyara kwandiri kuita nhasi uno nekuzvishora. Takaiteiko? Ndakasiyireiko nyika yamai vangu, nyika yababa vangu, nyika yemadzitateguru? Ndakaisiyireiko nhai Zimbabwe? Zvakaita kunge kungwara, kunge uchenjeri hukuru kutiza munyika ichipikirwa nevana vese, kutiza navo, kusiya kupira gotsi. Pandaipira gotsi, muvengi aitotuta achitosunga kubva China neAmerica kuuya neBritain kuuya muZimbabwe, ini ndichisiya. Muchina aitosunga, even nhasi ndiri kunoku kuSouth Africa, maChina ari kutorongedza mikwende kuuya kuZimbabwe nekuti ndakaisiya. Ndaiti ndiri kusiyira ani nai? Wandaiti ndiri kusiyira ndiani? Kusiyira nyika mutorwa? Ndakapusa hama dzangu, takapusa, takavata hama dzangu, ndakavata. I blame myself. Ende kana ndichienda kuZimbabwe ndinotonyara zvinhu zvandiri kuona zviriko, ndichiverenga ndinotonyara kuti ndakaitei. Ndaiti ndiri kusiyira ani? My fatherland, I have to stand up for it no matter what. Ndinogara ndichitaurira vanhu inini kuti inini ndine 62 years, asi ndiri prepared kurwira nyika yechipikirwa iyi. Handisi kuda kuzvisiyira kumwana wangu nekuti mwana wangu akazvarwa mugaba akutongotonga. Mwana wangu haana kumboona Zimbabwe ichinzi Rhodesia, nekunaka kwaikanga yakaita, nekusimba kwakaita mari yayo, nekutapira kwaita Rhodesia. Tiri pasi peudzvanyiri, asi hama dzangu, nhasi uno tikavhunzwa vazhinji kuti munoda zvipi kuti ongwana mugabe nechin'anga ichi chigure ichi kuZambia ichi chine kumeso kunenge murwi wecheni ichi chisaskamu ichi chamunochitani kweichi chimunangwagwa ichi. Idi dai nyika yedu iyi Zimbabwe yange ichingori pasi pevarungu nhasi uno ingadai isiri zvaita izvo. Apo yaitongwa nevarungu, but yakazotorwa nevanhu vakauya vachiteedza njanji. Vana baba vana Mugabe ava vakauya vachiteedza njanji kubva kuMalawi uku. Vana Mnangagwa vane musha wavo kumumbwa uku. Saka havana paZimbabwe pamwoyo. Isisi takusiya. Vakapedza kuuraya vana Chitepo, vakapedza kuuraya vese vanhu vaifungidzirwa kunzi vamashona chaiwo kana kuti ndeve muZimbabwe. Vana Jason Moyo, vana Nikita Mangena, vese vana Ziyapapa vakaurayiwa nevanhu because vaiziva. That's why makaona kana Tongogara haana kukwanisa kupinda muZimbabwe, akaurayiwa ari pamuromo. Ndakaiteiko?
ndaiti ndiri kusiyirani munhu wese, nyangwe ari kuVenezuela, nyangwe ari kuzaka, nyangwe kwete kuzaka, ari kuZambia, ari kuBotswana, ari kuNamibia, ari kuSouth Africa, ari kuLondon, zvibvunza ari kuAmerica, zvibvunza kuti ndaisiyirani, wakasiyirani. Chicheuka uone zvakwaita, chicheuka uone zvakwaita. Kwakaenda kwacho ikoko, you will never be for there. Ukangoti fare vanhu vachikureminda hauzwe muno. Every time nyangwe ukapinda mubhengi chimwe chinhu chaugone kuchiita nekuti hauna bhuku remuno, hauna ID yemuno, apa haugone kupinda nekuti hauna ID yemuno, uchingofunga kuti ko handina here kwangu. Hama dzangu, takaita mistake kubuda muZimbabwe. Zvino todii? Tiri kwatiri ikoko, ngatiedzei timbofamba naChairman Jeff Judha, vari pachokwadi vatumwa, hativasapotei. Ngatiwedzerei paruzivo rwavo, tiwedzere rwedu, tifambe, tibvise. Vakomana, tisambomirira zvokuti 2028 chinganga ichi chiri pakutoti 2030 ndinenge ndichipo, chakavhivira chazvitaura kare. Zvino chiri kungonyebera chigure. Don't trust chigure. Don't trust chigure ba. Ende chigure ichi chine vanhu vakawanda, vakaba, vakachiunganira, vokuti havadi kuti chibve, nekuti vanoziva kuti chikangobva zvavo zvapera, vachatozotiza ndivo. Pane vamwe vanhu vanofanirwa kutiza muZimbabwe kana tapinda. Kuburikidza nezvavari kuita nhasi uno, wega unozviona kuti hazviite. Ndine umwe murume kuMaraini kwangu uko, shamwari Basop, akatopa vhidhiyo audio achitaura vanhu ngaro achitopengera ndiland baron kutengesa yese mawetlands kuZimbabwe kuMararo. Takatomumira, takamuta kuti uyu here uyu mangwa nevanhu vese vakagara pavakapuwa dzimba nevanhu tunovaziva maland barons ekuMaraini kwedu, kunovaka mubani vachipuwa dzimba. Tichakubatai, tiri kuuya. Zvino ndiri kuti vanhu vese vari nyika mukanza, hatichiitaiwo mudeme tisapote pfungwa dzaChairman Jeff Judha idzi, tipewo pfungwa dzedu. Mufunge zvinogoneka, mufunge tisarare. Zvana chamisa izvi hakuna opposition dzemuZimbabwe dzese dzamukaziva, kubvira kuna Margaret Dongo, kuna Edgar Tekere, kuna uyu Makoni, kuna na chamisa yeyuyu, kuna na Biti, vana anonzi ani Welshman Ncube, vana Monjora, vese ma-political parties eZANU-PF ayo, ma-ZANU-PF projects, kune ma-graduates vakatoenda paUniversity of Zimbabwe nekutoenda kunana Russia nakunana Israel kunodzidza ma-strategic studies. Ariko ma-studies vanotogara vakatopfeka masutu, vari kuofisi kwapresident kuya vakatopfeka masutu, havana chavanoita kustrategiza. Ende vakazara, even paplatform ipapapa vakazara. Vamwe vacho vanototaurawo vachifurira, mukanzwa vazhinji vari kutaura ipapapa vachiti titi zvombo zvacho zvanonoka, tikutoita zvehondo. Be very careful. Munofunga imi kuti hondo tingaironge paplatform here kana munyazoti do? Wonyazozwa mumwe achikwama tanonokerwa. Wamunoita fuza ndiani imi? We are very, very smart and clever. You will never come close. Mungaite zvenyu ZANU-PF inzwai, asi tinokunzwirai tsitsi, nekuti kuZANU-PF kwacho hakuchisimbori weko. Asarako makava, ari kutera mhuka yakakwara. Munoziva gava hari wanzouraya ba, irinotera. Shumba painenge yabata iro ndo parinoya richiskodzinga shumba iro. Hamunoti shumba inotyewo gava. Zvibwe zvinofamba zvakawanda. So zvanhu zvamuri kuona zvasarira zviri kuZANU-PF chakukumiswa kunzi right. Dai kwainzi Jesu aidzoka nhasi apa kuti right. Hakuna bamunangagwa uyu ndamuita bofu ari apa.
ndiani apa chisina munhu angagwa ndatomupedza akarara apa. Ndiani munhu weZANU-PF apa mira apa? Hakuna. Musanyeperwa, hakuna munhu weZANU-PF, hakuchisina ba. So tinoda kuedza kuti tikutambirei. Uyai musatye, uyai vanhu veZANU-PF, uyai vanhu vekwaChamisa, uyai kwaChairman Jeff Judah. Haizi political party, hatina kana slogan. Uyai tinokutambirai, tirikukudai. Haizi mhosva yenyu maitsvaga kudya inzara. Nzara inokuitisa munhu zvinhu zvakawanda. Nzara inokubatisa tunhu twakawanda wanda. Tinokuzivai, uyai, hatimbokutaurai kuti mawingei ba. Vese even vanhu vamuri kuona vakuma 11,000 mugrupu munomu, vese vakabva kuZANU-PF, vakabva kuCCC, vava vanhu ivava. Vanhu vakazofumura kuona yo tamuka Chamisa uyo haiboka reZANU-PF iproject yaMugabe. Uyai tirwise mhandu. 11,000 hatisati tatombodiba. Uyai hama dzangu, takatiza munyika, takasiya mai. Taiti tiri kuitei. Variko vanhu vakangwara, vanhu vane unyanzvi, vanhu vane ruzivo. Ndenge ndiri kuona nhasi chairman, ndichifunga hangu inini kuti chairman wedu kusvikira pari nhasi, kana hatiteva komana titsvage namba dzachairman, tichivaisirawo data zvaro. Hatizi kutaura zvimwe zvinhu, data rekuti vakwanise kuita zvinhu izvi, kubroadcasta zvinhu izvi, nekutitumira zvinhu izvi, nekufambira zvinhu. Pane zvinhu zvakawanda zvavari kuita behind the scenes zvisingataurike panapa, zvamunofanira kuziva kuti vari kushandisa mari yavo. Ina hangwana paine munhu ane phone number dzachairman, ngaanditumire ndigopotawo ndichingotenga. Vanofanira kungoona foni yavo yakutovhunzwa kuti imi data iri muri kurifambisa sei. Edzawo kana kuvatumirawo data yavo kana re5 rand, kana re5 kana re$1 kwauri ikoko. Iye zvino zvakugoneka kuti unongoloda airtime mufoni memunhu nyangwe ari kure. Itaiwo kudaro nekuti vari kushandisa nguva yavo. Ndofunga ane nzeve azvinzwira ega nyaya asi kutaurwa kwayaita munhu achirondedzera leaked audio yangange ndichikunzwisai. Muri Zimbabwe ndinokutendai nerutsigiro rwamunotipa zuva nezuva. Thank you for watching Mhuri yeZimbabwe.